Taurega ndazotanga vanyanga taurega ndazotorwa nsati ndakupindira ndiye kuti anzini ndinopenga unoona zvinhu zvinoitika munhu anotaura dhatini anoratidza kuti haana kufunda unobvunza kuti sewada saka aiwa asiri adaro ndi uyo aiwa zvina basa uzanzwa ronani asi munhu yanenge adari anenge asina kufunda because kana wakafunda anonoziva kana muri kuchikoro right pane cosines neextend science panguva munenge muchifunda kana ari munhu mune muchifunda mabody parts emunhu kuti dzibrain dzinzeve madziso mhino inozi and whatever penis and whatever handitika zvo zvamune muchifunda kana wazopasa wako yerevhuro wakunofunda zvinodzika kubrain unonge wakufunda inonzi chi kuna akafunda unonge wakuverenga chi brain dzemunhu handiti zvakadzika zvikaverengwa zvikaonekwa kunzi pasi rese rino rakadai hakuna munhu asingaite se thank you imi muri kubvumirana naye hakuna munhu every minute une 20 seconds dzaunotombodhunya chete dzimwe 40 dzikadzi unenge uri correct unotorasika hanzi zvose kuti vazhinji vachitanzi paanenge akanyarara munhu pebheka anenge ari kori but mine anongotanga kutaura akutovhurika handiuzviketi kuyemerimi saka chimimba kana ta zvana chatadze munhu akafunda anotoziva munhu esendese anomhanya mushini saka akutovhurika tese hapana kuti mat it's a special name ofoda chinzi madman uri sasikamuka madman but unorwadziwa naro because unoziva kuti everyone aiwa hazvina kunzwaro zvakataura uyu manje ndapana ukangotaura munhu anopenga chete anotanga kujamuka wazwa madman abva takati aiwa hazvina kuzwa saka unoziva ndo panopinda saka kwana munhu kuti anototuka munhu anzi iko kuna madman unonge uchirwara uri kurwara hausi kutani kana utaona saka uri kutsva here pamisi chatotanga anda kutoplata bozi asika tika zvinoitika uyu ndiari kutsva ari kupinda nepamberi pakutora tikasangana madhunya asifanika magarira takaita soka hatibvume kuti tiri kudhuna handiri pasvikomo munhu ari right ndianongoti vanhu vari apa havazichi havazipo anongobamuka achiti imbonoonewa madhunyasi ari kutopa asi isu anogona kusati plata because anenge achizviti arichi aripo tikazonoona nemavhesi ake tikagara nao tongoti boys ngatibamuke vanhu avacho havasichi ndo panosangana munhu ese anoita se thank you saka iwo tsuro ukuwirirana nazvo here nezvekutaura ndikuwirirana nazvo because ini handapayapendataura ukangoti munhu anomhanya mushini uri kumhanya mushini anotanga wationekwa makutonetsana muchawirirani ukangodza munhu kumhanya mushini anotokutaura zvimwe zvokuti unoshata indangokuti uri kupenga angoti ndiri kupenga kana taanoanzenekediwa but anongoendera kumberi zvakafanana andiona tikadzoka futi panyaya yevanorwadzira kudzadzi mabhambi isiri mabhambo futi usati ndakarowa homwe apa ndakatorwa nematsaga muchinza umu apa ndakukena vandisiketa gauro apa tanzi bata gauro rokena chamarinodeso ndadondeso ndatwenga ndarowa chaunoza ndakazopedza ndaunokopa gasi ndakabata gauro so mudenga ndakuti ndikadzikisa ndakarowa katu vandidzokorora madinga saka madinga china usati munhu ese dinga sandavasarwadziwe vakadzwa titaura how do you know kuti because he pale his anger a gindron pale his anger my friend get my sense fanikasiwa ndikona igindron he's piling anger unaramba wachimwa kana 5 makotsi fanikasara kupunza because danga ari umwe ari mugaida andautenata se asi kwanoonidazonowoli ndakazvidza kuti mwana
Remand prison. Wangoenda uchake. Oh, okay, I was in job back then. Okay, so ndakazoudzwa kuti bhedhi rakambondicheka. Anandisi Kochirungu chikupinda baba. Ndanofunga ndichisaudi. Hozi nandikone Kubiko. Sagware mdono wa Roy Bennett ne Diamonds. Very beautiful. When I want to do that, I'm to guide. On a wonder, wakambokuendere kuti kunokuyo and no possible. Koga anuzo kuna anowigo wakarara kusita noga wakamira anuske wakamboaona kozeta vanovigwa vakaita fanika zvakaita Wanagarisa mabasa. Gira timu na wanagarisa mabasa. Aiwa zvite. Kana 65 dzakawandisa. Varototongera chitoro. Vanaende right now 40. Namusane 15 years ndiri. But atisanda kuti jam. 55 at least. Wozotoka muka 5k kuchika mari usvike ku 6 book. Wozvika dziri kudhura kusvika kamakona usi. Saka ngoti mari ngoshandirwa ngochwana naka. Kurata murasta. Nochwana. Novigwana. Azenge vazhinji pa40 apa Hoteles. Vari kunetsa saka 55. Otowa package yako. Womboenjoy uchiri kufamba uchigona kusvika Comlas. Ugone kuenda Toners, ugona kumbobata kuti mabig beans maniki chibobochi. Inenge iri heavy. Saka wakada kuti anzi 65 wafamba nemudonzvo pasafonza akarwana. Ukarwa nevhuzhi ko. Asikule ko. Ivhuzhi lo. Fonza azokatsikwa nemoto. Akasipina kati. Aro mavhiri mdenga. Saka at least ukasvika uchifamba ka. Kuti wapa retirement age. Wotsenga gauro rako. Choro kanzi kwazosara kana 5 kana 1500 hambofa kaurayani. Wozi unongabonya mapena ako. Okoti zvafana paunoyo uchibonya masenzi ako. Anodzokera kwengweri. Kuti pane anosara chiurayana kuno kuti anzi maplango akasiya fuji. Datotanga kutourayana. Vanotokitsana. Unyama wanje. Nzana yemari mumbo. Aiwa ama saka paunokuwa chibonya vazvojiwa. Kuze bobo. Saka waona chibonya masolas. Anaenda grocery $100 every week. Ndinayo mari. Yes, vanenge vari everything maporona anenge anawo mumitsaro wefiriji everything. Patinga maipere nige zvori mumuna ukutozorova ko akangoona kuti mufiriji hamusi kupera mitsaro bhedani mbonongonosvika nenyama kozi hey akaoma kunyepere nyika kuchinati ndebo izvazvipengesa chamba achiri beda chapengesa achimimba ndekunotanga kuti asi kana iwe uda kugara nakudhara uchidhunya unongodhunya right ipapo pauri kubvunza pana mubvudzi wakanaka chimimba kuno ndoune shamwari dzake una thedha una shamwari yake zvakafanana paunonogara mumatai uko uchisiya kudzinga kunoku kune kuna vamwe unongokudhaya unotamba nematai here aiwa uyabvunza
uya ati chimimba anoya panapo ongogara onwa dhingi yake achipita mbanje akanyarara Mutsure bozi ndimakakura kujana. Saka ari kutadza chimimba anoplata yo pamwe plato mese kana building yeAushabab angopinda ari zisi sekunozokonga building ru sauruka sakapiziyanei chimira kwe saka wada kuti chisa saka wadatora kuti chimimba ari kuya nemabhomba ada kubhomba kutaura be explicit kulapa kutaura ndomaonotohakira pasi komakotsekarara miraona zvatoda ndikutaura urikutaura uyabva muna 30 samson wati chiwe urikutaura muna saka tikakupa chako chipurasiki unoramba Wana watobe wana na mshonga kama zangu. Hanzi kupenga. Manje munhu anenge abhema. Maya kana ngombe manje uri hani iyo jena kasuka. Aipera saka sali kugombe. Wazada uzoti kwa kamera tukudakwa teze airi. Ndochi rasta wamona mwana rasta. Airi. Wamona mwana rasta. Wani munhu German. Muro ikeje kubatwa kwaenda anokwana kunyarara kwake. Anuwa. Kusvika kusvika paya panaka kuti munhu ari mayazi paya panongoti ndongoti rodwanye nyaya ufunge asi kuti prota ndokubatwa kuti dza intelligence sarodhari kuti prota ndebvozi akanyarara ati amacustomer ari kuziva zvimwe ari kuona business crime obvumisa wangu ari pana sekuru kasapota chimbopo kana muzukuru wako ndo iye chimbo muzukuru wangu saka nyaya netsapa ndeyestasi ndirandizi hanzi sabhemu ega yese ari kutenderera but azotaura chokwadi unokanganwa tichitaura tichipindura kuna mwana aripezera yatachitaura akutoda kunepindura atodangerous achatokono kutaura akuti radhimoni mwe andinotenda kuchenjika yaevil spirit inge abata munhu andinoona tagateseongotanga kuti kwindi ozokabvema mbacho zopengesa kutopenga arikutemba akazikosha mwana pana bati fonini ndototaura hamezi pana munhu auko ozimusha mwana chamene kuti mukuru kwadi amwari mukoma mwakaenzana pakafana utotaura zvitori nepawa pane kana kumba mune muzviwirira tv toundonorara ari kutoona tv achirwa lollipop amisire maoko boys